All right, I have to address this first. First of all, ndofana kuadresa nyaya iyo. Hanzi nevanhu, nemi maZimbabweans, imimi vanhu, the people, tisu vanhu vacho, handiti hanzi iwewe Nexus, iwewe super, iwe pana pamuzinda wevanhu. Shamwari waitiudza kuti iwewe hanzi kana cab 3 rikapindira, then Mnangagwa achingosaina cab 3 atova pama1. So Mnangagwa wakasaina cab 3, so ma1 aya ari kupi? Ndopandaona kuti maZimbabweans, don't be too slow. Muri Zimbabwe, don't be too slow. Musanonoke, but at the same time musamhanye. Kumhanya hakuna, but musanonoke also. So let me address this because I have to address my people. Kana vanhu vekwedu, venyika yekwedu vabvunza mubvunzo vakati Nexus usati nyepera mhani pamuzinda wevanhu, ndobva ndagaya ndobva ndati, you know what, I cannot be lying to my people. I love my people, I respect my people, and I have to tell them the truth. So here's the truth. Mune Zimbabwe, izvi ndo zviri kuitika right now. Zviri kuitika right now ndezvekuti izvo finally Zimbabwe itsva yatanga takamirira yazosvika. Nyika yese yeZimbabwe iri kupemberera. So nyika yatanga takamirira muri Zimbabwe, nyika yeutungamiriri hwejekerere hweguta ruzhinji, nyika inoita kuti tiwane mabasa, tiwane everything, yasvika. Ene ndeipi Zimbabwe yatitora nezvayo? Ndiani ari kuitungamirira? You better listen. Muri Zimbabwe, Zimbabwe right now iri kutungamirirwa naEmmerson Dambudzo Mnangagwa. Handisi kuda kuti ndinoda kuti munzwisise apa, but ndinoda kuti munzwisise because pari very important, pari very important to ordinary Zimbabweans, because I want my people to be in line. Muri Zimbabwe, inzwai munzwa. Right now Zimbabwe iri kutungamirirwa naDambudzo, Emmerson Dambudzo Mnangagwa. So what is exactly the problem Emmerson Dambudzo Mnangagwa as the president? Right. Zimbabwe in a 16 plus million people, and at any given time, Zimbabwe cannot have 2 or 3 leaders. It must have one. So Emmerson Dambudzo Mnangagwa is one man, and he is the leader of Zimbabwe right now. Let's talk about this, which means let's talk about my citizens, my ordinary citizens. Kana kuti ma Zimbabweans kana achifunga brain dzavo achisarudzwa the president achita say, they have different ideologies dzekuti president wenyika anofanira kunge ari munhu akaita sei, anofanira kunge achibehave sei, achitaura to the people in what way. We all have different philosophies, different ideas, but right now tina Emmerson Dambudzo Mnangagwa as our president. Is he a man who can win popular vote? Is he a man who says things in a certain way that a lot of Zimbabweans actually like and love, especially Zimbabweans out of voter? Which is to say, Zimbabweans are gere kumamisha in rural areas. Because you see, my rural areas are very important. Because ndo nzvimbo dzinoendwa neZANU-PF, ndo nzvimbo dzinoiswa maresources neZANU-PF, ndo nzvimbo dzinoiswa mavoting stations neZANU-PF to make sure kuti vanhu vekumarural areas vavhota. But vanhu vekumarural areas, are they convinced kuti vanofanira kuvhotera ZANU-PF? Why? Vapiwa chibagwe, vapiwa mabhasikoro, vapiwa minda, vapiwa chii. Are they actually voting for ZANU-PF? Maybe or maybe not. And then at the end of the day, tina Emmerson Dambudzo Mnangagwa wawina mavotes or claims kuti wawina mavotes. So nyika yeZimbabwe itsva yandinoda kutaura nezvayo panapa ndeiyi yekuti every Zimbabwean, regardless of what political party you support, regardless of uri kusapota Mnangagwa or haususapota Mnangagwa, because I know tine vanhu veZANU-PF panapa muzinda wevanhu, and would I say fortunately or unfortunately, or can I just keep quiet? But I will say there is a lot of ZANU-PF people. As a matter of fact, pano pamuzinda wevanhu ndo panogara vanhu veZANU-PF. Did you know that? And when we address people as Zimbabweans, we address them from a neutral level. But also we are kind of
kusaidhire guta ruzhinji kureva kuti kana iwewo uchizoti uri kusaidhire guta ruzhinji tinewe handiti but pane vanhu veZANU PF vanenge vari pano and they are always here ende vanhu veZANU PF vari pano pamuzinda wevanhu I want to communicate kuti the most important thing chinodiwa mupolitics is not to support individuals kuti inini wangu kusvika ndafa ndomirana Mukanya ndomirana Chiwenga or ndomirana Nelson Chamisa kusvika ndafa or ndomirana Emerson Dambudzo Mnangagwa. No, you have to have the ability to decipher, to decode, to think through ideas and have ideas that you support on a natural level and have ideas that chiro dzikapushwa nani you will be standing behind those ideas andidi. So muri Zimbabwe ndikuda kuti titaure chidai so tichiti isusu right now kana ndichitaura nyaya yekuti Zimbabwe itsva yasvika, I'm not talking about a specific ZANU-PF government, a specific CCC government. I'm talking about where us as Zimbabweans are going or what us as Zimbabweans are agreeing on. Behind or above all of this political toxicity, do you know chinonzi political toxicity? Politics very toxic everywhere in the world. Zimbabwe, no changes, it's not different. Politics very toxic. So ndida kumbotaura hangu ndichitaura hangu vapanana ziyambi although I kept 3 don't even worry, kept 3 pasinayo, but let me tell you one thing, chandichi agree nevapanana ziyambi nevapanana chichi vanenge vachikudza kuti politics dziri toxic. It's very very true kuti politics dziri toxic, especially kana dzichiallow too many public debates. But now let me tell you this, it doesn't mean kuti kana politics very toxic, political debates are toxic, it doesn't mean dictatorship is better. It doesn't mean a monarch is better. Because monarchs, dictatorships, we have had these things as a people on earth. Kubva kudhara nakudhara, 200 years, 300 years, 1,000 years ago, kwanga kwakazara madictators, kwanga kwakazara mamonarchs. And it was never good. There were wars. Because you see, for you to build a monarch, for you to build a dynasty, you have to be able to manipulate people, mostly on a tribal level. You have to hold one tribe and make it yours. So, doing that, if you hold one tribe and make it yours and make it powerful, it means you have created a group of people who are irreconcilable with the world. Because what they believe is because isusu tiri maZulu, isusu tiri maShona, isusu tiri maNdebele, we do things like this, we say things like this, we hate this, we hate that, we hate this group, there's no change in that. So, pasi netuma kingdoms, pasi netuma dynasties, kumberi nema ideas, ekuti we are humans, we are equal. So therefore, nobody is king above us. Nobody is better than any of us. And that's way more important. That's way more valuable. But